Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ininiwo ndiri n'anga mukomanashi, ndiri n'anga inobva kwaMurehwa. Ndakatanga kurota apo pandainge ndichiri ne11 years. Hope dzainge dzichiuya kwandiri nenzira dzakasiyana siyana. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoti ndichifamba kana kuti ndichifudza mombe padhuze nepandinenge ndiri paitorova mheni, but yaita zvekuspaka zvezve zvekuti yairamba ichingorova panzvimbo imwe chete padhuze nepandinenge ndakamira. Ndobva ndatoziva kutoti iyi haisi mheni chete asi inenge iine zvainenge ichida kundiratidzira. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoteverwa nemakudo ndiriko kumafuro zvekuti vanhu vazhinji vainge vachingonditi mukomana wemakudo because ndaitevererwa nemakudo. Ndakazoramba chikoro nekuti mudzimu waambuya vangu ugere mumuviri wangu, uye kubva musi ihoyo ndakabva ndachizotanga kutevedzera nzira dzose dzemadzitateguru edu. Asi zvino chandinoona, chandinoshora ndechekuti makereke enyu awa echikristu ava kusvibisa nyika yedu. Kumvura ingagonaya sei, nekuti ivava vanozviita kunge vanonamata vari kusvibisa nzvimbo dzedu dzainge dzichimboyera. So mukomanashi, imimi ndinoda kungoyambira vateereri venyu avo vanoda kuzviudza kuti midzimu yakashata. Wose uyo anoti mudzimu wakashata, sezvandinoona vanhu vachinyora mumacomment section, munhu iyeye ndakamuvenga nemwoyo wangu wose. Ndinotomuona sekunge rinenge riri zibenzi rekupedzisira risingazivi kwarakabva. Vanhu vazhinji vari kusvibisa nzira dzedu dzatainge tichitevedzera dzechivanhu, vachikwidza mumakomo anoyera votanga kunamata vasingazivi kuti vari kukanganisa, nekuti that is the natural order of things. Dunhu rimwe nerimwe rinenge riine mutungamiriri, ende vatungamiriri ava vazhinji vacho vanenge vachigara mumakomo, nekuti vanhu vekudhara handiti vaivigira madzimambo mumakomo. Zvino kana mukwidza makomo muchiti muri kunamata, zvimwe kuda munenge muchitonamata makapfugama pamusoro peguva ramambo, hamunoti munenge muchizvidza here chivanhu chedu. Uyo anenge achida kuita zvekunamata adii angobuda zvake muZimbabwe oenda onogara kana ikoko kuAmerica kana kunogara ikoko kune varungu, aone kuti vanomugamuchira here, sezvo vari ivo vakauya vakatibira ivhu redu kunoko kuAfrica, vakabva vachizodzokera ikoko kunyika dzavo vaine upfumi hwedu, isu vakatisiyira bhaibheri. Saka rimwe zuva pane umwe akambondituka paTikTok. Ndo warning yangu kune vose avo vanotevedzera channel iyo yaNash. Ininika handitombozvifarire zvevanhu vose avo vanoisa mamessages vachiita sekunge vanenge vachishoropodza zvechivanhu. Saka ndakangotiwo ndiri paTikTok paya ndokubva ndachizongonyorawo message. Saka ndanyora message kudaro ndichizama kuti ndinge ndichidzidzisa because painge pachitaurwa nhau idzodzidzi dzemudzimu. Saka akabva atega message yangu akandituka ndisina kana kumbogara ndakamutuka. Akangonditi zin'anga zimuroi rekuZimbabwe, iwewe ndiwe uri kukonzeresa kuti nyika inge ichioma, uri zin'anga rinobira vanhu mari. Handina hangu kumupindura, but zvinhu zvakangondirwadza. Ndikati saka vanhu ava vanotoita malive vachitituka because live yacho yainge iri yekuti madzitateguru haana simba, Jesus wavo is enough for them, hakuna chinonzi ngozi. Ndakazongotora mascreenshot emavideos ake, ndakangotora face yake, ndikabva ndachizokumbira umwe muzukuru wangu ndikati ndainge ndichida kuti ange achizoita kuti ringe richizova foto randinokwanisa kubata. Akaita saizvozvo, akazoti auya kumusha ndokubva achizonditi sekuru foto riya ramainge muchida. Ndikati kubva zvakanaka, ndikabva ndachizoritora. So ndakabva ndachizoenda pane rimwe dombo kwaChihota uko. Ndakaenda kune imwe ninga, ndakashandisa mushonga uyo wandainge ndakaroteswa nemadzitateguru angu
uri wekukuvadza. chikomana ichi chakandituka uye zvekare chainge chichituka midzimu yose yeZimbabwe. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya chimbwanana ndokubva ndachizobvisa urozvi hwacho ndikazozanganisa nemafuta zvekare netsine. Ndakachizotora pikicha rake mushure mekunge ndatora pikicha rake riya randainge ndakapiwa nemuzukuru wangu ndokubva ndazongosiyamo imomo muninga. Ndainge ndakaisa bute zvekare nezviyo pasaiti nemashizha emuhacha. Ndikangoti munhu uyu iye anokushorai, anoti zvose izvo zvechivanhu hazvina kana basa uye zvekare anovimba muna Jesu wake. Ndokubva ndasiya ndikati imimi vari kumhepo, nyaya yacho ndaisiyira kwamuri. Zvava kwamuri kuti munge muchinogadza midzimu yake matare, iyo midzimu yake ndo ichazomuranga. So mukomana Ashe ndakazongobudamo muninga muya, asi ndainge ndatopiwa mhinduro nevadzimu vake. Vakati ivo vainge vachazozvirangira voga mwana wavo. Ndakazorota ndichimuona achipenga, saka ndaingoramba ndichingotarisa TikTok yake ndichida kuona kuti anoposta here. Kudzamara ava kusatoposta zvachose, ndakazokwanisa kuwana zita rake rekufacebook. Ndichinotarisa kudai ndopandakabva ndachizoona kuti kana hama dzake dzainge dzakanyora kuti get well soon, get well soon, chikomana chava kutopenga. Ndo zvandakaona mushure mekunge vaposta mapictures avo. Zvekare ndichizoverenga mumacomments avo, zvaratidza kuti chikomana chiri kutopenga, chakarangwa nevadzimu vacho. Saka ndauya pano ndiine shoko kwamuri mukoma nevateereri venyu. Wese uyo unoti mudzimu hauna basa, ngatiitei beji. Anenge achida ngatiite beji. Uyo anoti mudzimu hauna basa, ngatiitei izvezvi beji. Anenge achida kuita beji neni anonyora zita rake mucomment section, zita rake nesenemu nemutupo wake. Kunyange anenge achida anonyora zita rake zvekare nesenemu nemutupo wababa zvekare nemutupo waamai vake. Tione kuti zvechokwadi here. Hakutomborina kana chinoitika kwaari munhu iyeye. Kana tikati beji, ngatiite kamukomana beji, tione kuti zvinoguma nepi. Ndinongogarawo ndichingoteverera macomments enyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi uyo ane zvivindi anoda ngatiitei beji. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo ende yakamira sekudai so. Ndinoda kureururawo kuti ndakasangana nemishonga pasi pembedha. Saka right now murume wangu iko zvino ava kubvuma, but pandakambosangana nayo kekutanga mishonga iyi akaramba akanditi zvimwe kuda maybe ndoumwewo munhu ari kuda kutigadzira, but right now akazondibudira pachena akabva anditi mudzimai wangu tararaone kuti upenyu hwakaoma, because kubva zvatakauya kunongo kuSouth Africa sometimes I don't blame him, because kana chatiinacho hatitomborina apa. Murume wangu anotoshanda basa rine mari. Vamwe vose avo vaanoshanda navo vakatotenga motikari muno zvekare nekuZimbabwe kutovaka, but isusu tinongotambura mukoma. Even though takazovaka zvedu kumusha, but nekamari kaanowana taitofanira kuti tinge tichizotovaka kuHarare. So macontracts avo they are supposed to be cancelled, but iye ari kuti chaakazorombera, but achiri muprocess yacho. Ari kuti zvose zvandoda kuti ndinge ndichizoita mukadzi wangu, ndoda kuti ndinge ndichizozviita newe. At first I refused, but kuburikidza nekuona masituation I think kuti now ndava ready mukoma. But ndangoyawo panapa kungotiwo muri yeZimbabwe inge ichingondibatsira. Kana mukandibatsirawo mukoma, ndichange ndichizotevererawo
ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndikungotsvakawo the go ahead. Why is it vanhu vanenge vachida kuita zvimwe zvinhu zvekuti unonyatsokuona kuti hazvitoiti. Munhu anoti please ndipei go ahead yekuti ndinge ndichifamba nemurume wangu tinge tichienda kunobetserwa. Kana zvikazoramba manje ndopaya pamunozoti takaenda paplatform pamukomanashi tikabva tachizopiwa go ahead yekuti tinge tichienda kunoromba. Strange things indeed they do happen in this world, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Friend yangu will never know peace in her house nekuda kwemagumbeze awo andakamutengera. Friend yangu mukoma nechandakamuvengera anditombozivi. And she is that type of a person wekuti kunyangwe ukamutadzira zvinengei, but she will always find the time to just forgive you. Kubva tichiri kuprimary dzimwe nguva ndaikwanisa kana kungomunyeya over find out kuti ndinenge ndamunyeya, but still she will just forgive me. To this very day mukoma ndine zvinhu zvakawanda zvandakamuitira zvekuti kana kwanga kuri kunzi ndini ndaisambobvuma kuti ndirambe ndichingotamba nemunhu anondiitira zvinhu zvakadaro. When we were in high school, pane umwe mukomana uyo akauya kwandiri akandiudza kuti he was madly in love with my best friend. Ndakabva ndanzwira friend yangu godo ndikati she does not deserve because the guy was very hot. Apa ndiye ainge ari head boy wepachikoro. Ndikabva ndachizotomunyengera umwe musikana who was also our friend because iye akati kwandiri zvainge zvisingaite kuti ange achizotanga kufambidzana nene. Akati no, hazviite because I am in love with your friend. Saka ndinozotarisana naye say it's like I'll be betraying her. But ndakazogumisidzira ndamuconvince so that he can start dating my other friend. When my best friend found out kuti that is what I had done, mukomana she was so hurt akachema, but akangozondiregerera. After that, she then went to a teacher's college, and then ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. But pandakauya kuno kuSouth Africa zvinhu zvakambooma, akandiudza kuti ndatadza kuzoenderera mberi nezvidzidzo zvangu. And then I got married. Upenyu ukatotanga kutofaya paya. Ndini uyo ndainge ndatova nemwana wangu, life ichitofaya ndichitomuvhairira. Aitombopota achitondikumbira mari. Akabva achizowana murume ainge achimuchengeta. At first the guy was married at that time, and then akazondiudza kuti ko banguru wako kunoko vari kuti vada kuti ndinge ndichidzokera kuchikoro, ndiudze kuti zvinoita here. And then ndakamuudza kuti zvainge zvisingaite kuti anga achidzokera kuchikoro because it was already too late. Ndikamuti iwe wadiwa ngopiwa mari, then you start your own small business. I gave him this advice not because it was good advice, but ndainge ndisingade kuona kubudirira kwake. Ndainge ndichida kungoona ari munhu anenge angoriwo chinhu chistomborina kana basa zvachose. Then at that time, that was when she got advice from other people, and then akabva achizoenda kuteachers college. Ipapo paakaenda kuteachers college, she did not tell me. Akazotondiudza kuburikidza nekuona mastatuses ake. I think vakaenda on a trip as my students. So I said, iwe ko muri kuenda kupi? Ndopakazonditi very sorry Sham, I wanted to tell you kuti ndakazodzokera kuteachers college. Ndikati at first ndakangomuseka hangu ndikati maticha acho anombopiwa mari kuMuzimbabwe, ari kungozvitsvakira hake nhamo. Then after she had graduated ndopa ndakatoona kutoti kalife kake ko ingawani kava kutofaya because the guy is very connected. And then the guy found a job for her pane imwe private college. Ndakaboekana because I never expected her kuti ange achizotonzi ava kutodzidzisa pacollege. Chii chaanoziva chaangadzidzisa vana vanenge vari pacollege? Dofo zvaro rekupedzisira. Ameno zvimwe vakaita ekutengera maresults eform 4 ne-A level because dai vaigona kavangadai vakazoenda kuuniversity, but that is another story for another day. Saka zvakangondiboa manje izvozvo kuti inini kana O level handina, yet this friend of mine atova a teacher, anotombozviti iye she is a lecturer sezvo achidzidzisa
pacollege ndikati nhai matova malecturer ka isusu kubva tichatoita maprofesa ekuna naharvard university. Saka akazonditi ndoda kuti unge uchinditengerawo machira akasimba ikoko kuSouth Africa. Ndikati koma ndibvira nepi nhai mwari wangu, because ndainge ndakamboenda kuno umwe muprofita. Ndakati ndaenda kumuprofita uya ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndiine friend yangu uyo wandainge ndichida kuzoshandisa kutongoti upenyu hwake ungoramba hwakamira panzvimbo imwe chete, but inini ndichienderera mberi neupenyu hwangu like kumutorera luck. Saka baba ivavo vakanditi vari vega vainge vasingakwanisi kuita mhiko dzacho idzodzo, but chavaikwanisa kuita ndechekuti vaikwanisa kuzoshandidzana neimwe n'anga. Vakanditi are you comfortable? Ndikabva ndavati no wait, let me think about it first. Ndakazongoti kusiri kufa ndikupi, ndikabva ndachizovapa the go ahead. So ndakabva ndachizogadzirirwa mishonga yacho, but vainge vakanditi ndinofanira kuti ndige ndichizotsvaka something that belongs to her personally, kana kuri kunzi kumutengera kana hembe. But it is very weird kuti unongokaruka watongotengera munhu hembe apa munenge matova nemakore musina kana kumboonana. Saka ipapo paakanditi shamani kuda machira akasimba, ndo pandakabva ndamuti it is fine, mira iwe usanditumidzira mari, because ikoko pane zvandichazoda kuti unge uchizonditengera ikoko. So what we are going to do is inini ndichashandisa mari yangu, but mari iyo yomukoma ndakatotanga ndatoenda nayo kuna madzibaba, vakabva vaigadzira ndokubva ndachizoenda ndikanoishandisa pakutenga machira acho iwawo, and then I send machira acho iwawo kuZimbabwe. Ndokubva atotora zvinhu zviyazvo ndikamuti undipirewo amai vangu mari. Akatomboti ndichaita vekutumidzira pafoni, but ndikabva ndati no, ndikutoda kutoti unge uchitovapa mari iyoyo like physically. That is what she did. Mukoma kungonogamuchidza kwaakaita amai vangu mari. That was when that curse started to work in her life, because apo paunoiswa chituko pamusoro peupenyu hwako usambofungidzira kuti panoitika zvimwe zvinhu zvinoshamisa. Kwete, unokwanisa kungonzi wadii watora chinhu icho wanochigadzika, apo ndo panototangira macases acho mulife mako ipapo. So that is what I did. She will never know Piscan mukupenyu hwake kusvika ati sorry. Amena kuti sorry yacho achaiita kunani, because indinika as far as I know haana kana kumbonditadzira. Ameno achati sorry kuna mwari wake. Mwari wake ndiye achamunzwira tsitsi, achatambudzika zvokuti achati zvimwe kuda akarohwa newakafa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sisi avo vane utsinye. Vamwe vanhu vanotumidzira maconfessions avo tinenge tava kutotya kutoti titi imessage yatakatumidzirwa ichibva kuna sisi kana kuti kuna mukoma vedu, because vamwe vanhu vanenge vaine mamwe mazimoyo ehutsinye, kunyazokuona kuti munhu uyu kauyu ane utsinye hwekupedzisira. But I pray kuti in each and everything that you have done, it is supposed to return back to you, and dai Mwari vamuchengetedza mukadzi iyeye, and may the Lord bless her such that you will live to witness the Lord blessing your best friend. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma Nashi, inini nemurume wangu takauraya imbwa yemuvakidzani wedu. We suspect kuti muvakidzani wedu iye anoroya, because vana vedu vanorwara uye zvikari vachiita zvekudonera pasi. Vanongorwara zvisina kana chikonzero. Pamba mukoma pava neproblem yekuti panoita rimwe bete rekuti munoshaya kuziva kuti ko zviri kumbofamba sei, no explanation at all. So imbwa iyi yaipota ichijambajirawo
like imbwa iyoyo yaijambajira usiku, but taiti kana tikaudza muvakidzani wedu kuti iwe imbwa yako iyi ndozvairi kuita, madii mazama kutenga kana maybe a dog kennel, ameno, anything, so that imbwa iyi isazopota ichijambajirawo isusu kana tarara, because tinoitawo zvekupfuwa huku. Saka yaibva yachizouya yobva yabata huku 2 kana kuti 3. You can just imagine the loss mukomanashi. Saka taiti kana tikavaudza vaitoseka kuti imi tararai muone marebero akaita jirawo, vobva vatoidaidza, vobva vati iwe Bhoki uya pano jamba jirawo. Nai zviriko here mukomanashi kuti ungati kune imbwa Bhoki varatidze kuti haugone kujamba jirawo. That is what she used to say. Murume wangu akabva ati no, hazvinetse. Takabva tachizouraya huku ndokubva tachizongoibika mukoma. Takangoibika ndokubva tachizongoisa poison tikangoisiya yakadaro. Saka yakabva yachizojambajirawo ikabva yachizodya. Mangwana acho makuseni takatomuka tikatoona kutoti huku iya yatainge takabika yainge yakadyiwa yose, kuita kutsvaira ndiro yose imbwa yacho iyoyo. Ndokubva yachizongofa. Yakafa it was somewhere I think kuma 10 early in the morning. Ivo havana kana kumbouya vakataura nesu vakatibvunza kana kuita sei. Mukomanashi ndakavanzwa vachibongomora mhere. It was somewhere kuma past 12 pavakabongomora vachiridza mhere. Takaseka kani ini nemurume wangu. After that ndopa takabva tachizongonzwa kuti zii, but vana manje vanoti they suspect kuti imbwa iyi vakatoita yekutoviga pamba pavo ipapo, because pane umwe mwana wangu uyo akati mama ndavaona vachidhiga, like my neighbor's husband was the one who was digging a grave. Hamena kuti chokadiri munongozivawo vana vanenge vava kuzongotaurawo vachingowedzeredza. After that was when ndakazongoona kuti vana vakangotanga kurwara, ende musi wacho iwoyo mwana wangu paakaita sekunge arohwa nezvinhu, dai ndainge ndisina kungoita mamother instinct ndikamhanya ndikaenda kubedroom kwake, zvimwe kuda aikwanisa kufa. Ndakangofila kuti mwana reke ndinocheka mwana. So mwana wangu uyu ndiye wenumber 2. Ndichinopinda musibedroom make ndikabva ndaona kutoti mwana ainge achitopupuma furo achikwina. Ndokubva ndadana murume wangu akauya, ndokubva atanga kumwaya salt. Mwana ndokutoita right, but mwana anoti ipapo baba vake pavakamwaya salt akaona chiremwa chakabhururuka chikanopinda mulight. Anoti paainge achiverenga rimwe bhuku rake ndopakangonzwa achiparwa kumusana, ndokubva atongotanga kutongorwadziwa achinzwa kuti akadzipwa pahuro. But zvizhinji zvacho hana chaanorangarira, asi chaanoti akanyatsokuona chiremwa chakabuda maari chikanopinda mulight, muglobe chaimo. Ndo zvakaitika. So my family is really sick. I don't know kuti ndozvifambisawo sei, because murume wangu was even suggesting kuti tinofanira kuti tinge tichitsvaka vanhu venguo tsvuku vanouya pamba, but zvekuzoti pamba pangu panotanga kurovererwa hoko tichita go back to sender, ini hangu ndinotya. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangooma hazvo veduwe, ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.